Pamsorema pamsoreva dai ndainze kambosiya ndaturika nyaya yangu saka ndikaendichidzokorora ati nyaya yangu yakanetsa ini nyaya mudzimai kukwidza voice nyaya iri kunetsa inini ndini nemudzimai wangu kumba kwedu tanga tisagari zvakanaka tiri musagara zvakanaka kudaro ndakafonera mbuya mukadzi yanzvanzi yamai mudzimai wasekuru sekuru vakanga varipo last time pandakaturika nyaya haina kuda kubuda. Mbuya wakati mbuya vanokwanisa kuda kuuya chikuda mudzimai wanga akanditi hai mbuya hawauyi vanokumba kwedu vanongati munonetsa patai nyaya kunetsa anyaya kuti mudzimai wangu baba akanga akuenda kubasa kucharamba but akatanga kuenda kubasa panga pasina chinhu chabuda pamba kubva pabasa remumba kubva pabasa racho rese repamba chairo rakanga rakungoitwa nevana mvura yangu yogeza ingongoitwa nevana muriwo kuti padyo kana mufushwa ndinakanda akangoita zvese yaingobva kubasa ongozvigarira ongoti andaneta topinda mubedroom makanga musina bonde pakadaro ndobva ndasvika pandaudza hanzvadzi yangu ndibvunzire kumuroora kuti takambomira sei ndobva audza tete kuti nini tinapeta izvi nehanzvadzi yenyu ndobva ndangodini ndiye vandatsvaga munhu wekufambidzana naye ndikati munhu asina achapeta iti nani nini nega ndonhangu zvekudini zvinondiraramisawo nochandotorera mukadzi ndichocho chebonde ndobva zadini takangogara angangori mabone ndofu kusvikira ine hapana chakabuda kusvikira zvakanga zatozwa wese ndakutokwa zviure chichi ndanakuti hazvina mhosva ndo zvingodini ndo zvingoripo kusvikira takanga tisanonzwanani paisatora 2 days 3 days pasina kuita hondo kusvikira takangoti hazvina mhosva ini vandazotsikapo kuti nyaya yanetsai vana mai vamboda kupindira vamboda kudini chamboda kugadziriswa tadida kugadziriswa but hapana chaidini chaichinya ndikati mna chagoni kusaidi kwangu kuti ndirambe ndichiti vanhu yai mutigadzirise kusaidi kwavo kwacho havasi kuda kudini kutigadzirisa vakashavaaatikati navo handichadini handichadi ndobva ndouya nasekuru ndobva aenda pandoya nasekuru avo sekuru vachibva wauya ndichibva ndangopanda nyaya ndikati sekuru panapa pasina zvinhu pana mai pamba panapa paneni ndinda kuita mai ndinda kuita baba zvese nevana ndovaripo yebva angopanda kuti vane girlfriend ravo ndosaka ndini ndakuita chini ndakuita zvandinoitawo zvandodini sekuru vangoti vanga varamba mwana wedu tisipo yataiwa zvakanaka sekuru vachibva watora nemuzukuru vachibva aenda kudaro pakangotora mazuva anenge manganingani vakati hatimutakuri nenyaya yekuti hapana chinyi hauna kupedza kuroora ndikataiwa zvakanaka ndosara ndogoverengedza hangu mozodini tiri mishishe kudaro vabereki vangu inini vana sekuru vana mbuya vana mai vakati hazviiti kuti iwewo udini usiyane nemukadzi uyu mukadzi akabva atumirwa mari nyama dzake achibva aenda basa kumakorokoza ndobva wakabva aenda vabereki vangu vabva vandituka vakati hazviiti dzokera kumukadzi ndobva ndasimuka ndatora muzukuru uyu ndakatanga ndamufonera iye amai wanditorako ona zvinhu atitauranengaakanditi ndaimotaura nanani nanasekuru ndobva ndafonera sekuru sekuru akanditi aurai touya tosangana kupi kumusha tozokufonera ndobva tadzika kumusha kuya tasvika kumusha iwe wakanga waramba mwana wedu zvakadaizvakaiazvinzwa sekuru zvawati kuda mhuri yako kuda mukadzi wako akaiti tikuda chini tikuda mombe ndichibva ndadzoka kumba nemuzukuru kati mangwana chaiye tiri kuuya nei nemombe kuti mutipe mudzimai wani wedu tasvika kumba bvatatina mombe vataenda naye vatasvika bvatavapa pane zvaana mai manga musina kupedza onai kuti vana mai mawaitirawo chinyi sinzakuenda muna novemba hazvichaitiba mozouya muna dhecemba ndobva watipa vatati asi toda kuuya musi wa19 tazova kumba ndobva tagara hazvichaitiba semudzinga musi wa25 saka musi wa25 takatadza kuzoenda nekuti mbudzi dzedu dzanga dzisati dzakwana ndobva tanonoka kuenda tazoendako nembudzi dzedu musi wa27 anga makanonoka kuuya saka mufanira kungokuwa neshamu takangowa neshamu yedu vatangobvisa mari yedu vataisapa tapedza vataisa zvinhu zvedu tapedza kudaro sanza muri kuenda nemhuri yani yenyu zvakanaka ndikataiwa zvinhu zvakanaka ndokubva vamwe mbuya vachibva endai munogara semagara mamakaita pakudini pakutanga zvese idzi masunungurana yataiwa zvakanaka vamwe vana mbuya wairi vakati endai munonetsana futi tione kudini kudya futi ndobva tangodzokera takangosvika kumba tasvika kumba chakandinetsa ndechekuti mazuva mairi matatu iwayo atakasvika kumba mudzimai wangu akauya ane machira nebuda kuda kubudirwa nemudzimu wacho
ndikamubvunza kuti mudzimu wari kuti urikubudirwa nawo ndabva kumba umusina kutaurira zvafamba sei. Unongozivikanwa ndanzi unozivikanwa namai chete. Mudzimu uyo ndowakunzi uri kusemani inini manje. Ndobva ndangodini zvangu. Ndobva ndangoenda ndakangobvunzana nemuzukuru nemukoma akanga aripo. Takaona ndozvidini ndozviripo takuti aiwa zvisinei hazvo hazvina chini hazvina muzichawana pazvinodini pazvinosvikira. Takagara mazuva ano kwataita 8 pa8 iwayo pakaitwa bonde zvokuti zvanga zviri zvekuwarira tapedza kuita bonde vaiti kunzonza muda kuti ndidzokere futi ndoda kudzokera kwandandiri ndikati hapana apa muchadzokeri kupi kubasa nenyaya nyaya yebasa ndo nyaya yakaondonga chinyi pamusha panapa saka ina muchaendi kubasa pa charama mararamo yataingoita ekubvina vatakaita kuti mimi ndasanzini yautori mukadzi wako wodai vandaita zvese ndakatienda vandangoita takadaro takatora dzimwe 4 days dzahondo pamba kana mada kuti ndigare panapa mondipa $20 pazuva kana matadza mondipa 20 pawiki ndokuti ndigare panapa ndikataiwa izvozvo hazvichagoni baizvozvo mimi hapana kwamudini kwamuri kuenda yakapedzisira yakunzi amai vako ndifonera kuti dzoka uende kupi kubasa ndikataiwa mimi muri mayo panapa hazvichagoni kuti saka ndikawahondo kusvikira munhu akangokwira bhazi akaenda asati aenda akuda kukwira bhazi ndopakati muchitoda zvepanapa here kana kuti kwete ndaenda kunotora zvinhu zvangu ndobva ndadzoka wakaenda imbwari wakaenda tsuro ndobva ndafonera ana sekuru onai zvaita munhu wamanditi mudzimai wangu so until now hapana chakadini chakadairika kusvika izvo ndazoti ndakundoti ndakuendesa nyaya kudai akambouya vaita 4 days pafa sekuru mavhezha ndobva akada kuti ndada kuti mubate barizanga handiri kunguva ndobva ati hapana barizanga ayo kana madaro moitira pachijira apa ndobva sadini ndabva zandinesa saka apa hapana zvaandikuona ndobva namuta tirimukumasura kwatiri kuenda nekwatiri kubva saka ingazane zangu ndichaendesa nyaya yangu kupi kudari kuti ndibatsirwewo nekuti ndatadza kudini kubatsirika ndatadza kunzwanana ndataura kumusha kwenyu chandakagona ndichokungodziunza zvakati but chazi munhu wacho handa kugara nani naye kusvikira ndaenda ende kwamambo kwai mabva kwamambo tinozoendawo koti saka ndo pakadini ndo pandakazosimuka kuti ndichiuya kudini kuzoziva nyaya yangu kuno senyeri pamusoro imi makagara mukona ari mukona uri mukuita musikadzi wamudari amukuzvinzwa here kuzandikutaura mukuita musikadzi wamudari ndamboutarai zvekumwa masupu enyu zviya zviya ndangenda kuti inofanira kuperera kunzo sandika kuti iperera kunze tinenge taane saidi eno mukutaura kutaura imwe kuseka muchingoredza tsamwa mudari mamama kokoti makamboita zvamukuita izvo zvokushirimira kudai kudai ngatikudzei dare redu ndikumbira tenzi wangu nemwari waizondiperera handisi kushora asi aiwa hatina kupa nguva yekutaura ndangokudza ndimai vangu vanogara nasekuru zvangu seizva ndaita ndairorana nasekuru iwawa ndokwandokunisi zvangu zvese ikoko pamusoro yemambo pamusoro yavadare mupande nyaya manzoitaurwa nemurumwe izve zvakaitika zve zviri kuitika pamusoro yevadare kuparira kwavo ndakunzwa asi ndoda kuti timbodzoka kumashure mbichana tingati chifambi chavo hachina kutanga manje chakatanga ndine mwana 1 sofa ndane mwana 4 chakatanga chine mwana 1 ndaingoshinga uchiti ndo zvinoita dzimba wakasvika pakundoti 2013 wakaenda kwawakaenda vakandoya vaHIV positive ndikati ngatidziirirei wakati vari kuda umwe mwana pandazobata mimba yechitatu ndo pandabatwawo HIV positive tiri papo apa pana 2014 vakaenda kuna mai wavo kwaRugoi wakandouya vaine siki vachibva waenda kukiriniki bva wandobayiwa wakanzi endai muneya nemukadzi wenyu hawana kukwanisa kunditaurira ndakarwara zvekuti ndakatadza kusimuka ndopa wakachitoona kuti munhu uyu atorwarisa ndopa wakazondisa pabhasikoro patasvika kukiriniki wakanzi ko imimi kamusi watakubayai takati bvemando ya nemudzimai wenyu hawana zvawakapindura wakangonyarara wanyarara kudaro takaramba tichienda waiti munhu wekuti akafonerwa kunzi nhasi uya kubasa hapaperi 2-3 weeks ningotonzwa kuti kwane mukadzi vakazoenda kubasa kwawakaenda kuHarare watsvagirwa nagugu wangu pamunina wavo wakasvika wakatanga wadanana nemusikana webasa ipapo waine 2 weeks vari pabasa vana gugu bva vanoti kuti timudzinge basa hazviiti toda kuti araramise mhuri vakabva wamisa musikana basa wamisa musikana awakasvika pakupa musikana laini ravo refoni
ndokubva wakuita macommunications nemusikana, ndokubva wachiti ina handichadi basa, ndokubva wadzoka. Vachidzoka ina hanoziva kuti vari kutotsvagirana basa nemusikana uyu. Vakasvika pakusimuka vakaenda kumhondoro, vakandogara kumhondoro ikoko. Mwana akasara akarohwa nemamhepo. Munhu wandakakwanisa kudaidza iya mutsvadzi yavo anga ari padhuze. Ndokati maiguru mamhepo arohwa mwana. Inini pekutanga ndakatomboti kutamba kwemwana. Patete wazoya vakati aiwa mwana arohwa nemamhepo, ngatifambei nei nemwana. Mwana abva taenda naye, tete wacho bva waudzwa zvekuita. Waudzwa zvekuita wakanzi imimi tete wacho chifonerai hanzva dzenyu idzoke kupi kunoku nekuti zviri pamwana zvoda tipedze baba wacho varipo. Wakasvika wakandituka, wakanditi makaendera kumaprofiti kuti ndidzoke. Tikati aiwa ini hana kuenda kumaprofiti, kana mukabvunza vana wenyu handina kana chandakapiwa kuti ndishandise, asi vana wenyu ndo wakapiwa nehanzva dzenyu kuti mwana aite chii, aite zvakanaka. Vakaramba vachidaro, ndichingoti ndofunga wachadzikama. Ipapo ndikatosvika pakwati inini zvinhu zvamakuita ini hanguka the best way zvina ndisiyani, nekuti zvinezvi hosha dzese dzepabonde ndarwara nadzo, handichazivi kwamuri kundiendesa, chasara ndichadini, ndichafa ndiri mwana mudiki. Wakati aiwa sori mudzimai wangu handichasvipa. Ndokubva ndanyarara. Tagara zvavari kutaura kuti nyaya yebonde, nyaya yekuti tizonyimana bonde yakanetsa pawakatanga kudanana Edna Mandeya, gore rakapera paseri. Kusvika wakaenda kuhanzvadzi yavo Maimberi, wakati uye kumba daupa muroro wokugupura. Tete wakati inini handidini, izvozvo handidi, nekuti sisi toda kuti muroro agare pamba. Ndokubva tangonyarara. Ikataurika ndikatomboedza kuvatsiurawo nekuziva unhu hwaiwana Edna. Ndikati baba vemwana, kana dai maida mukadzi wechipiri, dai makandotora kana kwamatsika uko, kana makabva naye Samuel, nasina kana dambudziko nazvo. Kwete Edna ari kuzikanwa nenhoroondo yake panharaunda isina kumira mushe. Chasara muchandiunzira kenza, nekuti dzimwe hosha dzese ndatoonadzo. Asi kenza muchibereko ndeyaita sei? Yasara wakandisvika pakundiudza kuti kana usingadi bonde neni regera. Ndopandakavati asi zvinhu zvamuri kuita, tasai kana muchitaura nemunhu wenyu pafoni, respectaiwo wana. 15 years wana waita sei? Wakura wanenge wachinzwa maspeech amune muchitaura muchiita sei? Haana kunaka. Wakandidaira muromo wekuti kana uri kuona kuti mwana akura danana nemwana wako. Ndibva ndangozvinyarara. Ndopa wakazoti last year munana July warida kutoenda kubasa kwawo kuchipurisa. Ndobva wamuka kuma3 kubva wanditi Dore inini newe zvavara. Vanga vabuda kuma8 wadzoka kuma2 dzekunze kwakuedza. Ndopa wakati bonde, ndikati kwamuri kubva ndiri kuziva kwamuri kubva here, kwamunosvika muchinditi bonde. Kwamabva kwacho mabva panapa ndiripo, makuenda kumakudzoka muti bonde. Ndikati asvikanzi Dore ndopa zvapera. Ndikati mundipi gupuro ndiri ndega. Ndopa ndakasimuka ndikaenda kumba. Ndisati ndatoenda kumba ndakatotumira mwana waiwa pachechi paAnglican, nekuti nechechi wangu wabuda indaiwa pa7th day. Ndikati enda unondaidzirawo baba wako, enda unoudza baba wako kuti ana mama ndichamubira kumba. Wakadaira mwana zvekuti mashoko zvinhu zvekuti zvamai wako handisisine nazvo, ngawaite zvawaita sei zvawafunga. Ndopa ndakaenda kumba bva ndanoudza vanasekuru ndopa wakandichenda nasekuru munogadzirisa. Tisati tatosvika kumba nasekuru, sekuru akataura kuti handisvike mumusha make ndega, ngatipotere kwaSabhuku. Pataenda kwaSabhuku bva tanotsanangura Sabhuku nyaya. Sabhuku akati chiendai munotora hanzvadzi yacho. Takabva tasvika pamba pacho pehanzvadzi isipo. Sekuru akangoti ngatiendai. Ndopa wakasvika zvikanzi zukuru ndaona mwana achiuya zvakadai. Svika ndakambofonera mbuya hawana kuuya. Asi iwo ane chikonzero chawakatoudzwa nambuya kuti inini kuti ndisimuke ndototanga ndatotsvaga munhu andosiya pamba, nekuti pamba pangu ndogara ndiri wani, handikwanisi. Saka iwo wanga wakuchizondituka kuti hama dzako hadzina kuda kuuya. Ndikati pamwe pacho vanogona kuregera kuuya nekuti vanoziva kuti magara munotongondinetsa, magara muri kutongondishungurudza, ende ndaane hosha dzepabonde dzamandizadza. Saka pamwe pacho vanenge vachitongoona kuti chii. Ipapo pawaitaura izvozvo ndichienda kubasa kwarutaura kubasa taichinjana mafura yawo yangu kana yafa ndaisa line yangu phone mo yawo kana isi kubata network kumba ndaitoenda naye kubasa iyo totoswera itoishandisa pa WhatsApp ndozodzoka naye. But pakazosvika time yekuti wanga usingachadi kubata phone yangu yafa saka phone yangu handichadi. Saka umwe musi mama wangu wakachizofona bandachiida iyo ndopa ndakaona mine ma message emusikana anganzi picture mazambu ako ndasu. Ndopa ndakavabvunza ndikati mimi munesera usikana ma message kuti picture mazambu ako inini makambondita angu kugara ndakabvisa hembe muchaona here. Wakati iwe zvisiyana nazvo. Ndobva ndanyarara. Iwo ndopa watata kupesana. Waenda kubasa manheru wachigadha pacharamba. Ini ndichidzoka.
ndakazongoti umwe musi kumapasti 9 dzemanheru pandanzwa munin'ino akutofona chindashauta urimbo yoweyo ko bamini nyaya yacho ndei hawana kukwanisa kutaura nyaya zvondakazama rangadzima foni mapasti 2 achingoita sei achingofona ndopandakazoti ndakubasa makuseni pandachizwafona ndati bamini inini zvekuti mutaure neni makadhakwa ini ndendiri sober minded imi mukazondidaro manje handizozii nyaya dzenyu kuti dzakamira sei zvikanzi tatofonerwa namukoma wati havachadi mukadzi ndikati it's fine kana mafonerwa namukoma hamungatangi nekundituka munotoya motaura chinyi nyaya zvakanaka toonesana nyaya iri paground mukoma wenyu nyaya nesa ndekuti havasuda kusiya madhirezi ndazadzwa hosha ndiri mwana mudiki 33 years ndasangana nehosha dzakasiyana siyana zvikanzi urimbo ndobva ndangokata pandasiyana nazvo ndobva tichizosvika pekunzi gupuro chienda bva ndaenda pawakandipa gupuro zvavo zvakuti takaendana nasekuru tikandogara hatina kwatakamboendana nasekuru wakandipa gupuro sekuru akandakudzokera kwasabhuku ndinomushuma mafambiro andaita sezvo ndatanga kudii kusvika nekwaya takadzokera kwasabhuku sabhuku akati zvino mwana zvapiwa gupuro muri kufungei sekuru akati inini ndiri mudiki ndinana baba vari kwara regai ndiwafoneri ndobva wafonera sekuru akati aiwa pawana 4 mukwasha hana chaakaita saka takuti mwana wedu tinotakura hatisi kuramba nekuti amupa gupuro asi ngatipo pfuma yani pfuma yedu tione kutakura mwana saka napasina zvakadaro asina pfuma chimbosiyai mwana ipapo kusvika iye ati pfuma iyi ndokubva ndangosara kusara kwandakaita awanga watowakerwa nezvinhu zvani nezvinhu zvavo ndopa wakatotanga kutovakira mukadzi uya pasaiti totema mapango wachitowaka ndobva ndatoti ko munogowaka musina kundiudza mustendi inoi hatizi takaipiwa namai wenyu kana takaipiwa nababa wenyu stendi takatsvaga tese zvikanzi haunditona ndobva wasvika pakuti ndakaenda kumeeting ndichidzoka pane dhora takatenga kucharamba ndikabva ndakaritsiga ndikauya naro kumba ndakasvika raiswa kumba kwemukadziwo ndopa ndakati koimi mogotora dhora angu sei muchiendesawo zvikanzi uda kunditonga zvinhu zvese zviri panapa zvinotinini mapoto angu wakasara wachishandisa ndopa ndakabvunza kuti ko midziyo zvikandi ndakakupa mari yacho yekuita sei yekutenga zvinhu izvi zvakandirwadza kuti saka munanditora midziyo yangu achindiendesa kuno mumwe mukadzi ndobva ndangogara ndagara ndanda kutoriwa bhizi kutotsvaga basa chiti saka ndarambwa panapa option yayo kuti nditsvage chii basa ndichengete vanhu basa ndakatsvaga bva ndatomboriona kuosbondem ndibva ndawaudza ende ndaitowaudza kuti ndiri kudai ndikutsvaga basa ndiri kudai kusvikana mama wati uya kunoku kuna sisi wamai wangu wane maini kumazuva uya kunoku ndokubva ndatowataura kuti ana mama wati uya kuno asi handizii pawana wakati nini handina mwana anobva pano ndobva ndati zvakanaka asi kadiki ndiri kuita sei ndiri kutakura mari ikatotumirwa ndikatotaura kuti sekuru baba ane watumira mari ndichasimuka musi wakati wakati alright kana maenda muzongotudzwa kuti mafamba sei ndichibva ndasimuka bva ndaenda kubasa ndopa wakati ndasvika kubasa ndopa ndakangoshanda ndofunga zve1 week bva ndanotumira mari yechikafu because ndaitoziva kuti mumba ndasiya mumba wana usina chikafu bva ndatumira mari yechikafu kushopu kwakaira mwana bva atora chikafu mwana atora chikafu ari kubva kuchikoro ndopa akasangana nababa wacho vari kubva kumeeting kuprimary ndobva apiwa bhasikoro bvaisa zvinhu pabhasikoro ndopa ainzi nevana pakatanga noisi baba nemudzimai wani wavo achiti watengera vana wako grosari inini hauna kunditengera ndopa wakatanga kunetsana nemudzimai wavo mudzimai wavo achingoenda ndopa wakatanga kundifonera kuti dzoka ndikati haina handichakwanisi kuita sei kudzoka nekuti makandipa gupuro vana sekuru vati kana matoda kundidzoka mochitanga mataurirana zvamataurirana nasekuru tochizonzwa ndopa wakauya wakati aiwa kana nasekuru unotifanira kuripa gupuro zvikanzi ngadzose $1 regupuro rakadini randakamupa zvikana nasekuru aiwa kutopa munhu gupuro kana wakutoripa nechinhu chikuru ndopa wakanditora kamombe kawo waenda nako bvanzi kuti mhuri yako ichidzoka takumbodawo pfuma ndopa wakati zvimwe zvatikwanisi kuwana zvinhu zvatokwanisa kuwana ndezvamai zvikanzi chiuya negrosari racho nembudzi yemasungiro ndopa wakanzi tokupa mhuri yako 25 wakawati 19 vanhu vati 19 ndo ichiri kumabasa asi dai mati musi wa25 24 kana 25 ndini ndakatoisira meseji iyoyo ndokubva wango hawana kutipindura ipapo zveidwa ndakatoya musi wa24 nehanzvadzi dzangu dzikatoti hatikuenda kumusha tikundosangana nawo kwasha 24 hakuna 1 25 hakuna 26 sekuru vari kumazoe ndopa wakatanga uchiwafonera ko imimi vanhu vari kumusha
vakatomirira inini madii ndokwachite 27 vauya patadzokera tese kudai but titori munzira titori pamba kamwana kemunin'ina wangu kajara kugara nekamwana kangu kakachemera kuti da kuenda pana kuti arigenda kure vana ndiende navo wakabva watochinja mutu tamunzira ndopandikuti kuna banguru kore mimi munin'ina wenyu ari kufamba ari uko isu vamwe tiri uku tine vana tikudi zvikanzi nabanguru ndofunga pane zvadini zvambova saka inini semunhu wangu wandakastadha wandakagara naye ndikati achambova inyaya yekuti mwana ushu achemera kuti ndakuenda nani neni zvikanzi mainini makutozwa munhu wenyu atozvitaura kuti zvine zvarusimudza mwana wekuenda naye wasina kundishuma kuti mwana ndakuenda naye ndobva ndangoti it's okay saka takazosara totobva kwese mese umu takafamba netsoka umu atombobvunzwa kunzi muda kufambisa wana netsoka here akati aiwa tikundomirira kombi pachigora takafamba unosvika kumba mapast 8 dzemanheru tasimuka zvekuma 1 postaiva newana taimbowa zorodza tiita ndasvika kumba ndakavataura ngati banguru inini nyaya yekubasa handisi kumbomira kuenda kubasa nechikonzero chekuti munin'ina wenyu paatanga zvemagirlfriend ndakamuti nditengerewo bhurugwa akaenda kwasapa akaya ne1 akadudzwa kuti mari asare kutengera mainini wangu asati wakutogara pamba anga achiri kumba kwavo asi ndakadzonzi asare kutengera mainini saka inini zvekucharamba ndichidhimanda munin'ina wenyu mari handichazvikwanisi nekuti pamwe pacho anozondimanda kudzosa mari dzangu dzandakakupa saka inini ndaakushanda asi pawana ndichita kumba ndichita sei ndichidzoka banguru akati zvinonetsa munin'ina wangu ndimutezvara kana kuti sekuru takana nemubvunzo sekuru nyaya muri kudzinzwa wangu mambo pamusoro sekuru sekuru nyaya dzevazukuru venyu muri kudzinzwa tiri kudzinzwa mama dzakareba zvikuru isusu nyaya dzavo dzakareba ndakuvabvunza mubvunzo ndikutera kuti nditaura ndishande mukadzi muri kumuda here mukadzi ndikumuda akadzi ndikumuda handizvai abvipandimba mukadzi wangu ndikumuda nekuti kumutera kwandakaita ndinzwi ndakakati ndaikwaya kumuda ime murume wenyu muri kumuda muri kumuda pane chimwe chamungade kutaura here muno ndiri kutaura kuti nyaya yebasa yavari kundirambidza ndo yatisi kutaura izadzisi zvinobasa muri kudana here mukadzi nemurume kana varoorana vanoita chinhu wani kana chine macondition zvekuti hatisi kutonga nyaya yekuti basi tiri kutonga nyaya yekurambana saka ndoyandiri kuda kuti murume yenyu muri kumuda here mukadzi wenyu muri kumuda mukadzi ndikumuda avari kusimudza maoko muri kuda kupindira here tipei chinhu andiri kukumbira hangu kuvhunza pamusoro wemambo handisanda muri kumuda here mukwasha ndiri kutotambudzika mumwoyo mangu baba nekuda kwekuti uyu murandakomana ari apa zvese zvanga zvichinzi ndomuda uyu kana kuti uyu ndakana ndikomuda ini zvakatondishambisa ndichitaura kuti kune dare randanga ndisingazivi nesimagariro avo ndasingazivi saka ni maona kuti vanhu vanodana vari kukutambisa bhora vari kutambisa bhora vari kudana imimi ndimusiri kuziva kuti vanodana sei pfuma yamaita mese makapora pamusoro wemambo regai nditi panguva ino ndisati ndapindura sabhuku wako ari kuregai mwana sabhuku yatosara kure yasabhuku isusu hatisi kutaura inini maurira ndaita mambo ndiye kudai ndiri mwana
ndatumwa nababa vangu vasikunzwa zvakanaka. Pandabvunzira kuti sabhuku ari papi, pamwe mungagone kutadza kundinzwisisa pamatauriro angu. Asi uyu pakauya mwana wangu muzukuru wangu kumba ndeti ndikauya ndikatumwa nababa wangu, ndatumwa nababa, ndakasvika ndikapotera kwa sabhuku. Inini zvandinokwanisa kutaura mambo wangu nemakurukota ari pano, inini ndatichovheiwo makore. Asi chandiri kukumbira kutaura ndechekuti 1 hour wasati shandiseba iwo wachidanana. Wachidanana ipapapa 1 hour wari wese wakadai wane hustaponi wainani wainawo. Dei kwangu kwekuti inini pandakaenda nchindogadzirisa nhau yake muzukuru wavo nevazukuru wangu wese wakadai so. Gawa murume muzukuru wangu akabvumawo kuendawo kwasabhuku nekuda kwekuteerera pfuma yaakabvisa iye ndiye akateera ega kuti ari kuda kuripa kutadzirana kwawakaita nemukadzi wake. Saka ndinogona kuti inini semunhu ndatumwa nababa wangu kumirira izvo. Iye anatsokujeka ndisati ndataura nhau yandatumwa nababa wangu. Akateera ega achitaura matopedza uyu mukadzi haana kuti hapana ari mumwaundomba handiti kutaura kuti vari pamwe hapana aramba vanababa. Nyaya iripo yandiri kutoona bedzi vanohwandana muzviito zvavo, asi mukadzi nemurume ane simba rekuvarambanisa ndiani. Mambo handikwanisi, ndofunga ndaimira pandakauya muzukuru wacho wamuzukuru wangu Ane simba rekuvarambanisa ndiningi monara. hapana, iwo pawakadanana pasina dare. Saka imimi muvunetsa kunyanya yomurume kura maningi, kura maningi. Hauchafanira kuramba uchinetsa ana sekuru body size kura. Haikona kuramba daiuye yaimwe nyaya inoite kudzingirirana muchindotorana muchidzoka mumba muchidini. Ii chiri kunyanyonetsa mumba menyu, muri kutyana mumba. Hachabudiri pachena mwana wacho ndakabva kundofunga ndakabata wati kwati mwana wabva waenda naye auya pakauya ane machira nini kuti akukuti wadani mudzimu wasekuru ikati wasekuru wazodaurana nini bada wakabva waramba kurana nini papa. Saka handiyazive mani kuti nini ndanga ndandobvuma mhosva dzangu ndikati wakatadzita zvakati zvakandikaita but until now pane 5 months asiri papa mwana wakabva wamutora kati mai vandifonera kuti uya uende Uyu pane nyaya yataura yekuti gumbo mumba chinoita ndinjidziro mabhokora pada kuti umbati ndosaka ndinjidzodaro nekuti ndii ndisina chandiri. Makamboenda here kuna baba ati kuti mwana wenyu ari kundiramba? Ndakataura nyaya iyoyo kubva patatoenda ndinobhadharizwa zvinhu izvo zvanditika but hapana chakataurika pa inozondiwa ndoti ende munonekana kuti tione kutya tangosvika bomba takatanga kutodishana futi achibangokwira baaenda. Saka handichaoni kwaziri kudini kwaziri kubva nekwaziri kuenda. Ambwe muri kuita sei? Pamusoro mama zvauri kutaura kuti tasvika kumba hawasi munhu uya ari hambo wekuti anokuratidza kuti ndakakukanganisira. Watori nezviya zvekuti zvandiri kuda panguva iyoyo chibva waita zvipi izvozvo, nekuti iyoyo mombe iyoyo chakatova chituko chekuti ndakaendesa mombe kumba kwenyu. Saka iyoyo iyi mombe iyi paakaunza hanzi haisi yekuroora ndeyekuripa gupuro. Anga akandipa gupuro handichakudi gupuro iri ndokutoroora ukatoripa mhosva saka watoroora ukangoroora ukapinwa nanatezara ukandibvisa chakati wati ndokutoroora kukotama. asi yakuita unge mhosva haisi mhosva wanonditukira izvozvo vari kutonditukira izvozvo wese dai ndifoni yangu ine moto
sive ndakanditi bvakutera ukaita mudzimai wachinoya naye nditsanangudza waita kuti takafamba tikabere pamaeka ndopakatowana avo vakakapamba havasiri munhu uya anotaridza kuti aona mudzimai anobva vatasikira dhimandi yapesa ndipana ipapo tsani pagasire kuti ndatiti magara nenguva mukadzi musitiriwo naye mani mutora kumhaya naye masikapamba kapaifana kuti kamufaro kati kuti pamupati kuda kukupa vanhu vachifara zvekuti even zvamuita zvekuti ndakazoti ngatigare maisa zvidhimanda ba zvaite nguva zvega nemafaro akati manje ndikatasinge tine kuti rudo ruri kubhata rusi rwekuti rudo runoshewa kuti munhu arwuya narwo kusangana asi rwekuti unofanira kundipa andakabvauka ndakatosvika ndakatogadzira zona ndakatogadzira kana muzukuru anozvidzwa ndakamuratidza kati ndizvambuya wakwana wauya toda kudai chinhu zvauzvipapa ndikatomba akadini ati hondo ingoripo panze kuti iye zvinoizvika zvavangoti mwana wanofanira kuita zvavanoda kumba kwawo ndo nyaya ingoripo ende mudziva ndakaapanaaoekutira mwiri yako iti kubvunza mukadzi awawo teta ndazva muchidaira nditi murume munonga handiti murume akati mukadzi nomuda handiti dare richitonga haritotonga zvakaitika kudhara paizvi ndozvamataura kudhara toda kutanga kubva nhasi izvozvizvi mukabuda munomudai munononyima bonde remurume wenyu ndakagara ndowapa kana pandakaya last month ndakawapa bonde pazvinzi hanzi ndinoda kupai bonde kumba mune chimwe chekutaura here azvekutaura ndochiwana paurudo wakandipa pacho ndipapane mazanike nekunzi ona mukadzi ati ndokupai bonde yairipo ngatibatirwe mapena handiti kana uchiita zvauri kuita usaite zvoti uyu zvisvike mumaziso make handiti nekuti uri murume handiti kana mukadzi anogona kuitawo kwaanoita ari asi mukazviona ndo panonzi yanyaya ndaona munhu achidai kana kubata mameseji nei ndo pandakanzi yanyaya vamwe vanhu vanotoitirana chihure kutoita makore vanhu vekunzi vachitotaura kuti ningi hamusi kuzviona mukadzi wako usi kumuona but pasina azviona imi mune muchiitira doro wenyu hamuteereri makuhwa handitika saka nyaya iripo ndeyekuti zvemakuhwa nezvi zvinoitika kuseri izvo ndezvekuseri nhasi imi endai munopanana bonde racho zvakanaka kana murume akaramba mukadzi kana musarambe tete zvinoita bonde munonyengerera murume wenyu kuti akuitirei zvakanaka mamupa bonde chekutanga kupanana bonde tozonyengererana zvimwe handiti chekutanga murume anofanira kuti achipinda mumba anofanira kuratidza kuti ane mukadzi wake akasaratidza kuti ane mukadzi wake izvezvo manje zvine dambudziko saka rudo rwenyu harudzidziswe vanhu ende chinoitika ndechoti kubva makatanga kuroorana kusvika pane zvino andozipana ndozvati murume wangu achinja kana mukadzi wangu achinja saizvezvo matisinge kuti achinja nei achiti achinja nei ngapagadziriswe paite rai asi tiri kutonga zvinhu zvinoda kubva nhasi kuenda mberi zvekumashure zvozoti mozitaura kuti paita kuita bodai avati ehe ndinonokupai bonde imimi tikati makunokuwachi bonde ndimakombrenda bonde uyo anambokombrenda ndaro ndinyima bonde imi ndimakombrenda munhu amakombrendera ati ndauya ndinokupai bonde tikati pachine chekutaura here kubva pati zvoni makunopuhwa bonde ayo memusafungire kumberi bhozi achafuma asi inotongwa yekumberi ndakazviitwa unozwa zvinotaurika so unofanira kuteerera dei wateerera nyaya yasamaita kuti rudo harumanikidzira unotoita zvekuti munge muri kutonhingirika ziyazve dei wabata nyaya iyo anga atopedza samaita manje uri kuti anofuma asipo izvo zviri kunzi ngatitangezva nhasi wazviziva sei kuti anofuma asipo sorry dad ini ndinoda kubvunza chikonzero chihombe chavari kundirambidzira kuenda kubasa nekuti ini ndine zvikonzero zvaita kuti ndiende kubasa ini ndo zvandinoda kuziva kuti vari kundirambidzirei kuenda kubasa hanomboni ndiri kuenda ndisingadzoki ndiri kuenda pandakaenda muna January muna Machi ndakadzoka ndikagara 1 week pamba ndikadzokera saka ndoda kuziva chikonzero chautotondirambidzira kuenda kubasa tinopiwa madays eoff ndozvakakoma saka ndikakupa ndiye murume wenyu akati usare betidzwa pano ndo zvinodipa undizotsvaga kumarai mungarambe
ipapo ndogona kupapikisa nekuti ndiripo ndopawaitonotsvaga kumaraini ndisina kana kubasa kwandaenda waitobuda ndiripo pamwe wotoenda. Ememi kana muri mukadzi akaroorwa nemurume akakuroora hamufanirwi kuwisana nenyaya yekuti mwari ndoda kubva pamba kuenda kubasa mwasaene nezvi kana muda kuti mbokubvunzai chekuti iwe kurambire munopana mhosva panza zvisingatogoni chipe mimi munomurambidzirei kubasa Muri panoda kuenda kubasa tanga basi muregedze ndaitirwa newana mumba chamiri matora maitwairwa newana hapana chaanga achaita kubva pane zvimba zvaizvo mbedu zvakataura tanga pasina chaita chekuti tunza kuti mai vari kupamba pavo ndobva ndakabva ndati no ndakatokanganisa kuti mukadzi aende kubasa saka ndakabva ndatodikweta handichatodiba Nazviitika tsana mani yakutaura isensitive asi nichandiri kuona ndekuti tinotanga kutanga rudo mukati ndotoka yamusimba anogona kusaenda kubasa kana kuenda asi mutowirirana kana kusaenda mutowirirana futi asi mukaita sekuti mukabvisa rudo mukaita zvepanyama mutoda kutaura kuti hauendi ndoenda haendi inogona kuti imba yanogona kupaka but mukatanga maisa rudo fesi kuti zvatorwa navanhu asi kuti handoenda nemikumba zvese zvakanaka mukanyarira nyaya yenyu yese yamutaura mukapinda kumba mumbonowirirana kana mazuva matatu chete mukatora nyaya yekubasa munowirirana kuti kusaenda kwava kubasa kana kuenda kubasa zvese munowirirana kusaenda kana kuenda munogona kuti hawakazoenda kubasa asi hawakaita kudzoka muri vaidzoka kana kuti havana zotoenda hatakazowirira tanda vapo pamba mataka mambowirirana bcause nyaya yacho yekuti ini tikatosanganisa yapa kuti mubuda apa ndokuti mumbosvika kugedhi munokadai malitomwakumberi mashure amuna hapana necommunication neumwa hapatorina hapatorina ba kana muchiti kana aregedha kutomwana vanhu vekumba kwavo ndivari kumudiita zvaanoda ari kumba kwangu mataura zvenyu kwei mimi hanzi mimi naava muchano tirongopewerera tiri muno tikabuda kuti tisingachawirini imi muroti chii? Ini ndiri kuti chinoita kuti tisawirirane hawana communication pavari papa nditori kubasa ndinofona foni yavo haidaiva aini pamapindura zvesezvi wato izvozvo vaitoega ndipapindure waitobuda munomwari wakati kwindi munopindurai munoenda mberi ini chandakubvunzirei kuti munoti kudii ndada kuzama kutsvaga kuti muri 50-50 kana hamusi 50-50 but ndaona kuti muri 50-50 kuti ndabvunza kuti kana mukabuda pana apa tinoita tisawirira nechii ndashaya hatizvoni aiwa tikabuda munomu tichazama watiwirirana ino umwe neumwe ari kuti zvoni tikabuda munomu tinoita tisawirirane uyoto tikabuda muno tinoita tisawirirane mutadza kurwisa chinhu kuti musawirirane mukabuda muno nhasi asi munoratidza kuti mukatotakura kamhepo kekuti zvoni kana mukabuda apa kuti musawirirane kaka mutoenda nako kuti zvoni saka towirirane hapana kwatiri kuenda ende muri totongesa dondo imi kana paine musiri kuchadanana munoti hatichadanani kana muchiti taseparata asi tizoonana hedu pati taakudanana tichida taakudanana toonana dai roziya izvozvo kozi hamungatadzi kuti ene muri kutongwa pana tiri muno mudare munoratidza kuti mawirirana zvoti mukabuda apa mune machirwani vanhu vanofanira kuti vakabuda apa vakaenda munosvika kumba morahara handiti mositanga kuparadzana makuma moti takabva panapa zvakanaka tichiwirirana nemukadzi wangu tichifara kwazvo asi azvisvikomba tarara tamuka taswera takazotanga chakati ndobvanzi vanhu matongo inotanga kutorambira muno kuti chinoita kuti tisawirirane iye zvino wakagarisana mukumboona here kuti social distance wangotaura tovabatsira sei ndakambowachaanodzimunhanda ndakajaira nekunzwawo makuhwa iwana kwani kwedu isusu kuna kuti wawisaningirira raundi tasangana pamakombe maigawa musabve pamba penyu zvenziura nisumbuka pamba ndeipo rambai muripo bedzi nemukadzi itambo mombe ichadzoka yarwadziwa netambo inodzoka ndichinzwa iyoyo kunzi anewe kwamandeya ndokwakutogara akupinda angekei rambai muri pamba aitatisekuru handipe pamba inondakutoona kuti apa taingodzingiriwo iye waindai mutauro ndisingazivi pamwe tiri kutogadzira pa ndisingagadhiriki
ndiye zvino pesa varikutotaura kuti haidi rudo rwavo rwawaita aiwa vanamati vakuru vanhu vatoisa varitu vari vakuru vepedyo vatiye zvinotoratidza kuti ida hazvisisei angoti uipindi kwaakatarisa uyo anoti upindi akatarisawo saka ndikuona kuti kungotonga pasi rugadzira kutonga pasi rugadzira avatoesa zimbo abvunza nokuti wangoti uyo achibva kwaari kubva ari kuti ndiri kuti murume ndinomuda dzinomuda muna wakadzi wangani mune wani iye ndiazara ripo akaripo mudikini ndakamudhopera vanhuvakazviti ndivakadhokera vandatera neshoekura mukumuramba kana muramba vandatera upi ndikuda upi ndikuda upi ndaramba uyu makanga maramba saka ndipakazotera kutera musina wanengereka musina kutera unorambwa asi nyaya inondisirisa kuti wana 4 wakusvika pakuti andinokumbirawo zvangu kunga kumutera nekuti maramba pinda ingomuda batainekana ingozvezvo hazina kugadzirisika asataurawo kuti kapandaizorambo waine chikodzero ndechakati chandakazoenda zvese ndazvinzorezvezvomwoyo but ine ndiri kunetsa chii ini ndiri kuona kuti vanhu ava vanhu ava vane 5 months handi mane 5 months 5 months chimwe chinogona kunge chiri kutitambudza pachoti vanhu vane 5 months vasingaziyana vane hasha kana zvanetsa mambo taikumbira nombowa vatovambonodipfeya vamwe vanodzoka vane dzimwe pfungwa 5 months vanhu havasi kuwirirana pamusoroi ndokumbirawo kudai ndokumbirawo kutaura mashoko ari kubva kutaura musadare ndeyekuti apo kamwe chete nezuro muzukuru wangu uyu aruko akanditaurira kuti sekuru ndamarisapa ndikati uri kuuya here kumusha kwamachando akati aiwa ndiri kuenda kumurume wangu padare tiri kutaura navo muzukuru taura zvandakakuudza pafoni makanditi umpe bondo samuni nekuda kwekuti murume wako dzinogona dziri hasha dzipi dzakamubata zvekuti pamwe pamunouya ukamupa munouya makutaura baba avo handiwaziwini asi vari kutaura nemo pandakange ndiri nezuva ipapo ndikataurira nechokwadi chii chaitika kumba ngwari kuno kwagawa ndakasvika chinzi wakaenda kwagawa nesuro imakambofonera kuti baba ndiri ku havana makondakti avataura kudhara sanya ndisazadzokera paya pepe kuti zvoni tiri kutenderedzwa nevanhu ava 5 months dzinota ijoko vanhu vakaparadzana vanhu ava vakaitirana hasha nekuparadzana kwavakaita saka umwe neumwe haana confidence yekuti taakudana ndakati taakudzokerana here zviri kutonge bhozi mukadzi ari kuti zvoni ini hana kubva mumba mangu but murume ari kuti zvoni ndakati ndisapfuma ndikaitisa zvinhu zvangu zvoenda kudzokerana munhu wacho handina andikuona saka ane mahati saka takati zvoni kana zvanetsa tikumbire mambo kuti kana muchiona kuti mimi hamusi kugutsikana kuti zvoni munonowirirana kumba tokumbira mambo mopuhwa imba yenyu modzoka ipapo makuchitaurira kuti mune mambo fungei ndimunoti anza ipi pamuripo papo kana kuti wambobuda wataurirana vari pano kana kuti mombobuda muchiita mombobuda panhu mombotaurirana 2 minutes modzoka mudare muno muchitaurira madii aiwa vane sikireti yavakawanza kana ndisipo vanenge vachitaurira vana mashoko anorwadza asi vana vanenge vachizondudzawo nekuona kushungurudzika kwandakaitika mumashure mambonzo zvataura nedare rineri hanzi ngatitangei pana nhasi pamauya pana munhu wangu ndagara naye saka todii saka zvinotoita sei maikini nekuti vanonyepera kuti sori pa2 days zvaawatanga futi vanonditora sepainkila yeye kuti akarwadziwa ane kwaanonopedzera marwadzo kana marwadzo asisina otanga futi nzira ipi
Saka matimi tobatsirika sei kuti mubatsirike murume yatema muganda ini ndataura kuti inini nyaya yavari kunyanyonetsera inyaya yekuti ndisaende kubasa. Inini ndopati kutopesana because vanenge vakuzoti kana vaane magirlfriend avo ndautanga kunzunza mari dziya dzandaikupa ini handina kwandinodzitora ndenda kudzosa mari idzo midziyo akatora iwo achishandisa kuzvonzi nekuti ndini ndakakutengera kuti ndipfeke ndenjipfekedzwa nehama dzangu. Saka basa riri kushandwa namai wangu ini ndorigona ndichiri mudiki. Mai wangu vari kuma 50 something years ini ndichiri mudiki. Saka ndokwanisa kushanda kuti vana vangu vanyatsopfekawo hembe dzekuti dzakanaka vanenge vatengerwa nehama dzangu. Saka zvino neeji yangu ndoramba ndichisapotwa here nehama ini ndichigona kushanda. Ikoko hakuna kushata. Ikoko hakuna kushata. Kwamutaura kwarusi rudo. Kwamutaura kwenda kubasa nekuchengeta vana harusi rudo. Anditi imi munokuramba mtenda kubasa kwenyu murume wenyu achitoya kubasa kwenyu anditi kuratidza muri pamwe ndo zvambonzipaya paya nemudaro kuti izvo zvokuenda kubasa nekuti izvo munotaurira nyaya inambotanga yadzoserwa apa inyaya yerudumba menyu vanhu vese kudikitira kwavari kuita nokutaura nemi inyaya yekuti imi mudanane chete kwamakapfimbana kwayotadanana mukadzidzisana kupinda mumba mega mukadanana kusvika pamuri mukaita vana vese vamakaita mukanyengererana makambogona sei kunyengererana imi mati zvoni uya ane chirwere inini handina mukazosvika pamwe makati ini ndakurara ndakapfeka kusvika mazonyengererana kuti zvoni mutoita paite nhumbu muri two saka mauda kuti senza kuti ezvinezvi mutadze kuwirirana chete zvekuti mudzokerane kudanana makambobva kwese kumuchinyengererana saka musingadi zotaura chii chikonzero chiri vanhu musati tisaweste dare mungotaura kuti ini handichadi ngati handichadi kana tisu hama dzedu dziri munomu zvatakangoita zvingazviseparate vana sekuru musachade kudya chinhu chemurumoyo tagumira panzira anditi iwe shamari zvinhu zvakauya kumba kwedu kana urotsvaga mukadzi rora hako shamari taguma pano uyo achiziya imi muchiziya zviri ndo zvinhu zvamunofanira kuti pindura kana musingagoni unoti mukasunga pano moenda mumba nhasi morara murimo moswera kana mangwana kana muchidzokera mabasa modzokedzana muchitaura muchaonana sei mosikana muchiti muchaita mwedzi yakati uyo achinde musingazogoni munotaurana maonero aruneta hapana kure mari nokutumira mari yetu uye tosangana kuuya kumba kwangu hapana chinorambidza pamunogara murume anongosvika panogara murume munosvika saka chinotadza kuita rudo mbochi ini ndaida kupindura nekuti dai mawanzwa pawataura kumashure wati mukadzi ndomudasanisira kuti aende kubasa ndopandandoda kuedza imimi manje kana mukadzi hamuendi kubasa imimi nyaya iyoyo hamuiti nharo nayo handiti imi munonyengererana nemurume munokadzi mutadzonyengerera murume munonyengererana muchitana pamasvika ndinyengerera mazwana naye pamusoro mambo ndanga ndiri kukumbirawo hangu kutaura kwangu kudukuduku semunhu ndakazverereka ndichitaura ndichinzwa nhau yevazukuru vangu inini zviri kuitika izvi zviri kundibata mwoyo wangu ndakazariwa nerudo rwandinarwo pamhuri iyi saka dzimweni dzenguva tinogona kuti titaure tichitaura sekudai ava oita kunge wawirirana pamwe pacho wasi kuti wasi kunozwisana asi chandandikukumbira hangu ndechekuti dei kuri kwekuti murume akati hachadi mukadzi kana kuti mukadzi akati hachadi murume ndisarambe ndichifamba inini kwandinogara kure ndiri kudhuze nekuna musoni uyu ndikenge nemvura uko ndine dzimba dzekupedzisira mambo munondiziva ndakambokudaidzai kubasa rangu ndichiita zvemombe kuchichinhema dhibhi uko handidi kuramba ndichingofambisirwa nhau dzisina nebasa hongu uyu zvaari kutaura kuti akabvisa pfuma kana iri nhau yepfuma yaari kutaura gawa ngandijekere ndochizoona kuti toita sei nekuti zvinhu zvako zviripo wakandiratidza ustabhoniwo usingaiti gawa pandakauya kumba kwako wakaramba kana kuenda kwasabhuku wako chaiko
kuti tigadzirise nawo. Ini nditosekonda zvotaurwa nawo. Nekuti wewe dai waidanga iwe mukadzi wakoka usina kuramba kuenda kwaSabhuku iwewe. Ikoko kwako mberi. Zvikuti ini pandinosekonda zvotaurwa nawo. Uyu murume ndiye auya mudare. Achitaruda mukadzi upi? Osho. Chinonzi kuda mukadzi ka. Unotrefa, unonyengerera. Unonyengerera munhu ari kuti munasuduruka. Anditi munhu asuduruka dai. Kana uchimuda ndiwa kunonyengerera kuti weiti. Kuti mumudedze mukadzi wenyu makwana zvakarema. Dare rabva rakudedzereko bva auya. Saka nyaya yati mimi manje mukaramba muchiti zvoni haiwa inini chandiri kuzoti. Zvimwe zvacho hamubatirwi zvese nedare kuisirwa. Zvimwe ndi munozotora mega. Munyatsoti zvinatsoenda pamuri kuda. Mawezi atitaura kuti zvoni imi mukadzi wenyu auya. Akuti akatoya kumba akakushaiwa. Ndokutonyengerera zvinezvi tichitori pano mai mwana tokuenda kumba toenda kumba. Saka muchanoita mazuva mangani. Ndiri kutenda kuti matikuri kubasa tochiita seona manje iwo wakubasa enda kure taane social distance. Saka toita sei tipote tichionana nenguva. Ndimuri kunyengerera because munhu anga asuduruka pamuri. Saka mukaratidza kuti hamusi kukendeka mutongoti chero zvazvaita. Ndopakuzosvika watiri zvoni. Pamwe tiri kumurwadza kuti ateere mukadzi inyaya kuti pamwe akatipa zvaakatipa zviya. Zvaakatipa zvacho zviriko. Nokuti mimi manofanira kuratidza picture kuratidza kuti makauya kudare imi muchida mukadzi zvauya ndiri kunyengerera sei. Makutotipinza busy sedare kuti takadza zatisaidza. Maiwa kuti handei chete kubasa munhu kubasa kwangu hanzi makaramba kuti. Ndo wakatotanga kudaidzwa kubasa ndisati ndaenda. Mama wachivhura maini yawo 2012 ndiye first person wasati wato approach hanzvadzi yawo. Wakatanga kuti baba weru uya akati handikwanisi. 2015 wachizomuti nguya futi akati mudzimu yangu haidi kupinde muvhoti. Achibva atorambisisa. Kusvika wakatomboendawo kanoshandako wakazodzokawo. Saka iye zvinezvi wakachizonditi chiuya ko mwanangu uitere kukwesha madhara. Ndiro rinoitwa nevakadzi rinonzi Serengeto. Kuserengeto zvikuita chini? Vamwe vakadzi mubatsirane pamba penyu. Hawana kunditi chibva wasiya murume kana kuti ende uya mubatsirane. Iye achitoone upi uchitoone upi nekuti sinzi kumaini akati akwanisi. Saka iwe chiuya uchiita dini nekuti kuri kubudawo mari mubatsirikane semhuri. Tisarambe tichito chatawana chikupai kana chikubatsirawo tokubatsirawo zvimwe. Asi iwe muchitori pande rwenyu. Saka ndo pane main issue yayo kuti haufaniri kuenda kubasa. Ende zvese sekurawa wazotopinda munyaya manje. Wangaine vanhu waongo chitungamidza kumbiri. Wakasvika pakutaurira sekuru inini handizi hangu kuti mutemo wechivanhu inosiyana. Inini kwedu kumusha ndikasuma sekuru apa wanoudzana. Ndo zvandakaita kwawo. Ndakashuma sekuru wadiki. Ndichifunga kuti vachasuma nawo chini nyaya idzi. But hawana kuudzana nana baba wavo. Iwawa waenda kunana mai wavo. Waisaendawo futi kupi nana sekuru. Mai wavo akasvika pakuwakumbira phone number dzasekuru wakuru vari kuharare. Mai wavo wakafona wakataura mashoko awakataura kuna sekuru. Ekuti awazotomhanya kutoisa nyaya mudare. Sekuru wangu achiti nyama dzangu dzikaita right. Toda kudzika kumusha. Ndikuda mhuri yekwagara. Nevanhu vakuru vemusha mavo. Nekuti mashoko andakaudzwa namai wababa waweru haana kundifadza. Akandibata semunhu mukuru. Asi handikwanisi kuataura ndikuda mhuri yekwani yekwagara. Saka kuratidza kuti wane nyaya dzavanenge vachitaura vachiita sei. Ndeye kuchibvunza kuti izvezvi muri kufungira zvamauya padare kuti muchikudana kana kuti hamuchadani dare riende. Vanasekuru kuti varambe vachitaura mazwi ekusawirirana kwamuri kuramba muchiita. Dai muri kuwirirana mazwi ese ekuti tikataurwa masoko ari kundirwadza anorambika pamoyo. Imimiwo uya akaita zvakanaka kwamuri. Zvese zvaari kukuitira kana zvaakambokuitira masuri zvinopera. Imimiwo kuti akaitawo zvakanaka zvinorambika zvese. Muri kungounganidza vanagawai zvinooneka musoro waritomoti muri kokumba wakuzvinzwa nezviruti kadzi atowane gore kana 5 months atobva pamba muroora wavo. Ndichidzoka pamba techida kuti titaure twirirana vanenge variziva. Mukatotaura nyaya vadai vanongodaira zvawabvunza kana zvawataura wotonyarara. Seipapapa ipapo wazoya wachimhangara mudare. Ndakaya ndikagara ndakaya test ndikasvika pakudzokera futi iri test. Hawana nyaya dzawakaita sei dzawakataura. Ndadzokera Thursday Saturday yacho ndopawakudzika kuna sekuru. Ndakunzwa sekuru wakufona kuti dzoka kunochikugadzisinya. Ndikasekuru ndichakwanisa kudzoka. Ndakutoenda kubasa. Nekuti ndakauya pamba ndikagara svondo rese.
dai waida kuti mutigadzirise pandakagara svondo rese wangadai wakauya kauti sekuru tauya nemudzimai wangu tine nyaya yakadai kwete kuti ndabva wakuti kwira futi udzoke handikwanisi kuita sei handichatokwanisi kudzoka ndoma Saturday Monday yacho ndopauya kumangara kudai saka kana ndiripo hawakwanisi kutaura nyaya dzavo vanomirira kuti ndabva ndopandichangotaura nyaya dzavo imimi kwamuri imimi kwadaona ngokwapera ini bozi imimi chakaita kuti muende kubasa machallenges amakasangana nawo ndo akatosvika kuti muende kubasa asi option yekutoenda kubasa yakatomutangwa kwaava zvikaramba papa ine machallenges bozi pazonobhadhira zvinhu imimi kunana sekuru hapana chimwe chazonyanyoitika saka kuti mimika kunyengerera kwamakuita kuti ndoda mukadzi wangu kuya hamusi kushandisa ba kushandisei kuti munyengerere mukadzi uyu adzoko bozi mimi kana munyengerera mukadzi uyu kana muchimuda mukadzi wenyu hamuremeri nekunosvika kubasa kwake muchinotaura nevanhu vakapinza basa zvamukuda pamukadzi wenyu imi hamusoenda kubasa munotosvika uyo tokutengerai chikafu modya pekurara mopuwa handiti vanhu varuku vanogutsikana nezana kuti pana panyaya takagadzirai murume anoda mukadzi wake saka dii vanhu vanotaura nava kuti mazuva edu awandisa futi ngadai muchizama kunyengerera kuti zviite kosi pane pamakashaisha pekutanga imi pekutanga apa mamutopadzima kuti pakatodhakwa pakabasa ndopakuita dambudziko renyu avaenda kubasa nyaya yafamba pamutaura amba kuti mazosiyana mukadzi anga aripo matafunga uyu andika vamamudaidza abva atouya atosvika panapa amudare mautaura nyaya yekuti makugwadare mamuda mukadzi asi ngasaenda basa mubatisai ngoko chihokwevakuita munhu adaidzwa atouya kubva uku asi mafambogara naye abva asvika muti oti uri mudare kuti ndomuda bhati hafani kuita chakaniuri kuona izvezviuisa chini uyobva atotya kuti saka zvinoda ndirambidza kuti tisende kuya kuti sizora ndikuita zvazviya urikuona saka anobva atovhunduka kuti condition yekubasa haidi kungoti mushandi anoti asavabazinongwana hawe pasina nyaya kwayo ende obva waziva kuti vane basa racho ndana ihama dzavo ona uyu mutenzi romanikidza mufambo kuti mukadzi wakashanda panenge tiri kubatirira mufambo zvinotaurika musipo zvinowanza saka imimi musanyanye kusimbisa kana musinga acharegera basa inzwa murume iwe uri kubhesa nekuti kune ngazi yandobasa ichinjaudabhesa nachobasachiteerera uyu mukadzi uri kuti amanidzire nyaya yekuenda kubasa akagara makore akawanda uinaye ukaita maminimini kumashure kwese ikoko anova ndo awakazokumbira ruregerero handiti kumukadzi uyu turuko awakatokuripisa ukabvuma kutenda kuti ndizvo handiti iwobva wati munhu angotenda wobva wati kuti zvese izvi handichatodi ibva wangodzoka izvezvo ndozvekutorwa nedare kuti hazvigoni chinhu chinoitika ndechekuti iwewe kana ukanyengerera munhu kana wambomutadzira ukakumbira regerero munhu akadzoka sezvaaita akauya mukataurana ikapera adedzwa kudare haana kuramba auya kudare akataura murume wangu ndomuda akataura chandaita kuregerera chandakaendera kubasa ndechichi chandiri kuitira kuti murume uyu ari kunetsa ndechichi ende zvikatobuda kupurufe kuti zveshuwa nguva nomwe mukadzi ukazaura mukadzi uyu ndakatomuregera ndikatoendesa mombe uku handiti sa ukuya haagoni kungoti svoto bozi munhu angato pane zvinhu zvakutoona kuti upenyuka wandakurarama ine hwanani pane hwanandakurarama saka iwe unofanira kutogadzira upenyu hwakanaka kuti uyo agone kusvotora kwaakabata saka ukangotanga nongoti ngangosvotora sarasina kuregera chirume wako nekuda kuombera zvakaoma uyo ataura kuti ndinouya kumba ende ataura kuti akauya 1 week
akati hauna kana nyaya 1 yawakataura kuti usazoende kubasa dai kumbira kuti dai hauna chawakamnyengerera zvitodai nyika hadzibvumi asi kutozvida izvozvo zviti ndakafonera ava vakatonditi sikuru ndandiri kumusha izvozvo anakuzwa kuti kune dare kudzosera mangwana saka izvinoda kuzinzwa dare rapfire ndaakuchiita panika munhu aramba kudare ndaanditori kumusha isu tinoita tisi kuziva kuti zvaa zvakamira taura ino pamusoro mambo pamusoro adai ini ndinoona sekuti Gawa ndiwo wakamangana nyaya kuisa mudare handiti dare racho ndo riri kukubatsira iwo ndo uramba kubatsirika nedare racho saka uri kunze kuti imba chino wakikasiya zvakubatsirwa nedare hauna chimwe chaunotedzera jesu ringoramba ukutobatsirwawo zichipa mukadzi period uchinyengerera jesu rikuramba basi saka waunzire nyaya chikudai ndichibva kumba kwahanditika pane 5 months izvozvi ndipakati matora futi mukadzi wamanditi auye kuno indakati aidze kubasa ini kwete hapana kana akandipindura izvo hapana kana akandidaira hapana kana irakonda tikuya naizvo ndikuti kumudzosa kumba kwake wadi kutaura achiri ikoko nozvatobva ikoko asina basa reke saka ndikaona ikoko ndokubva pakutanga pakutizosa pakunetsana tizosa pakudirika nyaya ingofira kupi ikoko saka nhasi ndokwaingori maane 5 months patone 5 months ndabva makabva kumba rini pawakauya kuzoripa ndakaya ndikagara 2 weeks muna January pandazodzoka muna end of February ndibva ndadzoka ndikaita 1 week pamwe February kusvika ine ndipane chi 2 months saka imi muri kutekesa dolo makutaura zve 5 months muchiti pa 5 months ndipo makaita matari uyu mukadzi aratidza kuti akatobodzoka pakati apa patorina 5 months ba pane 2 months ndo pa 2 months idzo ndopa kuti ndakauya 1 week anditi ndikagara wiki rese ndiri pai but imi muramba makabata ku 5 months zvinoti paakauya 2 weeks idzi hamunoenda dzoba idzi paakauya pa 2 months hamusuzitaura hamusutodzimainaza ba ndoba kuti paakauya ipapo ndokumaifana kuti makaita nyaya nemukadzi wenyu zvokukumbirana tese tinowanhu arume para kuputsa mikaeri murumunga kuti tese tinokuvengera ichi kuti ndai mukadzi aite zvaanoda tingatenderana kuti imba yenyu irasike saka makaona muchivakwa nevanhu imbotedzerai hama dzacho dzichinzwa imimiwo kana maona kuti zvakukubhowa mungorifonerana kana mukadzi ushamwari wadi nombodzoka muchipambidzana kusvika zvichaita zvinochinja kudai asi makangoti paipai makatanga imi nyaya yapinda mudare urongodzoka mumashure dare riri kudzosai kuti aiwa itai zvakati handiti mada kubatsirwa nedare mavabva kutaurirai dare ndomabatsirira rinoita rinenge richi makamubata wemurwiso makakanda hwemsi makaisa hwemsi pamwe munoona chinyembere chichiita fanika pane hove chiri kutodira kuti wakasira kumhanya nekusimudza unosimudza pasina hove pamwe unozomirira chatochirohwa kuti chipiri kuti yabatwa zogwina ndo zvinoitwa nemishai zvamunoswera muchaurirana kuya uko nevanhu mukadzi aregerwa kuita izvi handizvo zvakasiyana mukadzi wenyu nemukadzi wake saka nemimi imbotedzera kuti mabatsirwa nedare next time makudzoka mudare muya munotaura kuti dare paipai ndakatenda hangu zvandaisingatedzera zvimaya mataura saka ni maiti kudini vanhu nyaya inodzokera kuti kana nyaya ichiramba ichitaura pamuri tendeukando kudiwa nedare plus muri munhu auya kudare dare rakaita kutadzai matotadza nodai makaroora mukadzi medhemu maiita zvinhu anoendeswa chikoro kaukoko anenge ari ende nyaya yekuti mukadzi aite kubenzi haisi mhosva yeungonzi kuti nekuti akagara kure newe kana uinaye zvino handinozomusha muchinzi cherikadzi dzinoura pindai imomo mukati mumuti vari kuura wakati wewani saka ari kugara kure kuya uku pamwe kwacho handiko kuti muri nenyaya asi imi wiriranai kunyanya
Kupinda pamabasa kuperekedzwa iranai kunyanya. Hizo hapana ndada hapana na jani fuga. Wacha ndidi basi. Ora dambu ya mna kama nawe. Karekeza wanga uripo. Ati kubaza takazaita nyaya tazo pako baba mai wako ndifonea kuti tokakubasa. Hapana kana nikuminike. Hapana ambu ya shida zikambu ya mai ah. Ni dambu zibona wewe. Dambu zibona kutoka dai jamani wao. Ete iloro basi. Arukaza rimwe nyaya. Hapana rimwe nyaya. Hapana mkaza kana ubasa kwa. Ambu ya bado wafonera. Mai basi mai ni wa red man ndoko ndukira kuyako. Wakarabe vanoramba pindura ipapo mukafonera ambuya kuti mhai ndiri kuuya vanoramba mukawana mukadzi uyu akatorwana namai mukamusvika iko mazoenda mukawana aine chikomba mhosva ndeyani andika saka anamai vari kutakura mhosva yekuti mwana wedu anogona kusita zvikomba nechichi kukaita mhosva anditi but vari kushinga kumuchengeta zvakadaro anditi saka imimi makatochengeterwa izvizvi pakanguva kanaka kuti nyaya inoda kugadzirwa tiite zvakanaka ndopatonzi ndavachikumbirai kuti mukadzi mukataura nemukadzi kamuchikumbirana zvamuri kuda uko hakusi nyore kunaka hakusuka kuremi kuna nambuya mhai mangwana ndiri kusvikako anditi kana ngosvika musina kutaura ndiri kuuya chero zvamaita anditi kana mukadzi uri kundigadzirirawo chii this week ndiri kuuya nditiro plan handatotsvaga mari motosvika kuine huku nechii motodzoka makatotakura kanhiki kenyu motosvika kuine kumba kwandiri hakuna mari arikuzviziva kuti hakuna mari uko ndokune mari chii chiri kunetsa yavo muchinyengerana zvenyu svika zvanaka kana ukaita mari mukatona mari yafa motowirirana ngatinetai zvimwe zvinhu tiri pamwe chete muri kuwirirana imi muri ramba izvozvo muri kutsika batsipo kuti magara ari pandiri mukadzi pane mama warume anotanda mukadzi akaita chonechihambe nonzi mukadzi ari kusenza ndiye ari kuita kutoputsa imbadzo dzimba dzinosumutwa zvakasiyana siyana vamwe iraki ramematoita makudzokera kusina raki kana zvakona mamupa chanziyo zvakona handidare tiri kubhuya nyaya ndokomodzoka zoti ndaendarambira mukadzi uya kuti asadzokere kubasa atanga pamusoro ndiri mutumwa ndakazvirereka asi patiri kutaura chokwadi ndechekuti handisi kusapota mwana wanzvadzi yangu asi ndinoda kuti imba imiri saka chiripo ndechekuti ndiri kuona mukwambozukuru aine chiri kumunetsa mumwoyo make ende ari kutaura zvamanzwa vadare kuti ari kunzwa ine hama dzake handeti kuuya kwandaita ndakamirira wamachando baba wangu wari kuti kana paine zvinomuremera ngabva ajeke pamberi pedare kana dziri pfuma dzako dzauri kufunga pawana 4 dzawakaunza sekufona kwako kwaunoita gawa uchitaura namukoma wangu uchitaura nababa wangu uchitaura nauye mombe baba wangu wari kuti uyautore chii mombe yako zvipfuyo zvako zvawakatipa nekuda kwekuti isusu tine zvinhu zvani azokutora kwake pfuma kurambara kwavanyii anogona kutora pfuma kai wachingodana baba chandiri kutaura ndechekuti uyu haana mukanwa ba maspeeches ake akabhenda anenge achifona hafoneri inini ndiri kunoko manje makwenda rongo kana uyu akabereka nemwana wenyu zvaakabhadhara zvese izvo zvinokodzera zvitori zvishoma anofanira kuisa zvimwe handiti saka tiri kuti uyu manje ngaasadzime kwaakabhaiza kudhara kuya ndiye akaregera zvinhu zvinosvika uku hakuna umwe ba ndiye uyu akaregera kuti zvinhu zvizosvika patiri nhasi saka iye anoti zvingoti nhasi kona zvotoenda kwaruda hazvidaro manje zvinototi mbichana uchinyengerera kuti zviiti taimi yanga yakaoma zvinhu mukadzi achishingirira iye akazvitora simbo but ndokwazvari saka nyaya iri apa ndekuti uyu kusada nekusadi dara haina kuona paine pekuti tingangoti uyu nhasi regerenda basa dzoromurume iwe ndokunotitaurira sedare kuti
kana dare radaro kuti zvoni uyu ari kuita mukadzi wako haana kuramba asi chinhu chaari kutaura kuti zvoni kubasa izvine zvazviri ndidi dare ikatariswa kubva kwabva nyaya yako unyatsoona kuti zveshuwa hazviti daregeni iwo uri kuti kudii nezvambotaurwa nedare zvino izvi tisingarambe tichingotenderera kuti kana uyu ari kubasa uyu ini ndiri kuti angu handichadi mukadzi nekuti ari kuramba zvandiri kuda zvesiwo nedare ratoenda kusaidikwe kuti hadare kana imi mati nini uyu ari kubasa uyu ndinge ndichiti mukadzi wangu haina handichadi worambira dare rese richinzwa tisarambe tichingoswera tichitenderera abvira kare tingodhisaidha kahwandiziyo kuti iwe wakuti here ndichambohaa ndazvinzwa zvamandibatsira mukadzi wangu kuti akuenda kumba nhasi tonotaura tiri pamwe chete asi kubasa achienda tichitaurirana kana kuti ruti handichadi kana ati ndiri kubasa dare mati imimi kana uyo ari kubasa imimi hatikwanisi kumubvisa saka iniwo handichadi muno mudare tijekerwe tizive kuti akuende saka nhasi mungoenda kumba henyu zvakanaka kana wakazwa nemakwada handiti kana wakazwa nemakwada asi vanhu kana ukadzi haasi kuenda kumba ukadzwa nemakuru uchataura nemukadzi wakuti hausi kuenda kumba saka shama tagarisa tisina kuonana toita seisitosirweni kana mukati kuenda pagwenzi nasiita emergency kuya kudareka motangira ipapo kana kuti uyo atinoenda kutara muri kuti handikuenda ikwana sekuru handi kudhuze netara yanoenda motoenda izvo ndezvenyu ochidzokera akaeka aiwa mambo ari kutaura kao hatingati pane imba panapa haikona dzabambo kana makadauta tirideri ndigara kuwa dzimba idzo muchiananiswa unoti kudii maigava meragirwa basa rino maigirwa kudzokera musi wesande apa naenda kungoendesa zvakumba sande muda kuendesa saka muri kuti chine murume sinobatsira tabweta mangwana makusei ndodzokera kumba kwangu sande ndozongosimuka ndakubhomba kwangu ndakadzokera semaurira ndakaita ndokwandakangosvikira pese pandiri kuya ndokwandakangosvika aiwa apa pane zara ngatitoke just kana mabiraika mumunda awari kuda kunanga kumba nhasi wobva waenda unorarama mangwana yasabata pamwe wanonodzoka amanheru ayoteereka handisi kuziva zvamuri unodzoka wakubva watongoya manheru esatadhi aya sondo vachifuma vachidii vachienda ipo panonzi pane 2 months 3 months aiwa sati aiwa nyaya inoitika zvako charimanika ava vanhu vaira murume nemukadzi handiti dai ava vachigona kutaurana semaona tiri kuitaka kurunzi nava ndinoenda uyu harambi kuenda kana kuti uyu wanyengererana kuti ngatichitangayo kundozokuperekedza mangwana semunhu ane nzara ungoti 2 days dzika munopindurudzana kana kuti tikuenda tese uku moenda futi mese uku mosiyana futi munhu apa bhazi kwese kuenda munhu ati vavanga vachitanzwa kuti haasi kuenda nhasi iye abva ati ndiri kuno muzukuru kana uine nyota mambo wati tokupa pekurara wewe kana uine nyota handei kumba neyo nemudzimai wako pakurara paripo hapana anobva kurwisa wakamborwiswa nani pawakauya iwo modzoka nemukadzi wako sekukuperekera kwandakakuitira mudzimai wako kana kutoenda vese nebhazi racho mozonudzoka maangorisa mupedze shuku dzenyu ihasha idzi muzukuru dzauye nadzo vakabatwa pamusha pai hapana anombokurwisa ndakungoita baba vaga uyu aungoda kungopa nyaya tajekesa pese kuti kana uida kuenda vese uida kusaenda vese kana uida kugara pano 2 days kana 1 day zviri kwavari
isu chaita dare riri kuda kuona kuti wakakana mchirevhura imba handiti munoisa prangamanzi yakana wakarereka ndokunomanyira mvura, wakakwirira pamwe ndokunomanyira kuti mvura. Handiti imi idavidzi kuzviitirepo ndozvekutaura dare ipapa anenge aramba manje kuita levo. Vamwe vanotora vanowanza ibhuku kuti mvura yemukati yendo, vamwe vanoisa kadumbu vachida kajeka anenge aida kuona kuti kuri romwe apa muri kutoonekwa kuti kunoita romwe pambo munoonekwa nenyika kuti kuri romwe. Imbotendera kubatsirwa nedare. simukai mukadzinga wako gawa tora